Akamangana ndiani? Zita munotaura zita. Nyaradzi Chimera. Nyaradzi Chimera kwamangarani. Dzimai. Nzimwenye anonzani? Yolanda. Mataurisa oga vari kukwana kunzwa wavo. Yakuru yacho ine chikusuru yakavharwa nechikusuru yacho. Vanhu munotsvaka kuti musunze rwokudzimai. Sanki. Nyaradzi Chemere panapa marekodzi edu arikutaura kuti Nyaradzi Chemere ndiwe wakamangara uchimhangarira Sanki. Nyaya yenyu yakambopinda mudare ndizvozvo. So 24 May 2026 muchibva kubhuku ravatsvanu iri nyaya yeupombo ndizvozvo. Muzvinyorwa zviri munomu Nyaradzi anoti ndakabata Yolanda mudzimai wangu ane chikomba mubedroom mangu. Shanki anoti hongu ndakabatwa. Paurukuru dzakaitwa naYolanda naMunyaradzi vakapiwa nguva nedare kuti vanombonotaurirana pamusoro pechiitiko chakaitika. Tonzwa kuti pakutaurirana kwavakaita vakanobuda nechii. Zvakare Munyaradzi semunhu angasina kubvisa kwana Tezvara akanzi ambonotsvaga masenzi ekuti anozivikanwa kumusha kwana Tezvara. Ndopa yakagumira ichinzodzoka mudare musi wa 26 July 2026. Zvakanaka. Iwe hama dzako dziri muno? Ya dziripo. Iwe hama dzako dziri muno? Manzwa zvataura kamunyori. Une mari yaukaendesa? Ndakatsvagawo pandakatsvaga ndikaendesa. Wakaendesa? Ya ndakaendesa. Baba ari muno ndimi? Baba ndimi? Chikomba? Baba sumukai. Wakaenda pfumu. Baba sumukai. Ya muri baba. Yakauyawo mugwichanuka. Akabvisa damage. 800. Yedare 200. Mari yakakaona. Aiwa. Kurati dare rakanaka kazviri kufambaka. Zvino Garai basa. takuziva kuti unozikanwa mumusha. Handiri makumuziva mumusha kunyange zvakasati asvika pano kuti chiko. Makumuziva ka? But zvanani pane zvakange pasina chakabiswa. Waendera mberi futi uchiti vanotaurirana murume nemudzimai nai kufungisisa. Chii chawakafunga pamusoro pemudzimai sevanhu mune vana vese? Musumudze mazwi otapota. Ya takamboonesana asi maonero andakaita umwe wangu ari kuratidza kuti achiri kuda mafaro, ari kuda munhu wake. Saka panorema ipapo. Ndizvozvo. Ndakagara naye pasi ndichitaura naye. Hapana paakandishedza tikagara pasi takataura. Ko zvanzi uchiri kuda munhu wako ichokwadi? Kwete. Kwete. But vakanga mboratidza kuti asi makarara mese here? Pakutanga. Pakutanga. Makarara mese ka? Ndozvatoda. Zvine isusu tinoripisawo kana warakidza kuti mudzimai wako uchatora kuisa mumba kuti muchengetedze vana. Ndizvozvo. Inini hazvisi kuzondiitira manje. Hazvisi kuitira? Hazvisi kuzondiitira. Baba, mwana wenyu ari kurambwa kane nemukwasha pamusana peupombo. Zvasi kuva kwake mune vana vangani? Kune vana vatatu. Patina kuti kuonerera nezuro. Kwewairara nemudzimai wangu asikazoti mukadzi womunhu. Chakaitika inini ndakapfimba mudzimai. Handasina kunyatso clarify. Inini ndakaona mudzimai. Wakamonera ku? Kuhetiva. Kuhetiva. Ndobva wamuona achifambawo zvake. Watimirapo. Ndataura naye. Akandiudza kuti haana murume. Ndizvo makataura kuti hamuna murume.
Ndakataura kuti handina murume because uyo akanga andisiya ku4 years. Ndakataura kuti handina murume because uyo akanga andisiya ku4 years. Atoone imwe mhuri kwaari. Ndobva kuti hauna murume. Ndikati handina murume. Alright. Mese muri vatatu kudai so ndimi vanhu vacho handiti. Pane zvinhu zvatirangoti tingobatsirana. Ishe vachazoisawo kumapeto zvavachataura nemi sevanhu vachona muri mutimu yacho. Iwewe ndiwe chikomba ndizvozvo. Tikadairana tichita tichienda mberi ndokuti tikwanise kunzwisisana. I hope vari kumashure muri kutinzwa handiti ka? Alright, ndikuti iwe ndiwe chikomba. Aiwa, ndikutaura kuti iwe ndiwe chikomba. Ndikutaura position yauri ezvinezvi. Iwewe ndiwe chikomba ndi? Uyu ndiye murume waYolanda. Yolanda, ichi ndo chikomba chako. Ndizvozvo. Kana ndisingakanganise pamakambokurukura dare radarika. Yolanda waiti iwe wakabuda mumba nezvikonzero zvakaita kuti ubude mumba uchiti munyaradzi hasi ukwanisa kundichengeta. Ndopo wakazonobuda ukanotsvaga chikomba ichichi. Yezvonasi munyaradzi ari kubvunzwa naishe kunzi munyaradzi position yako yakamira sei. Munyaradzi ari kuti inini handachakwanisa kugara nemukadzi. Saka ndira kuzvitarisa zvezvizvozvi. Iwewe Yolanda, kana uchiona uyu zuva ranhasi chii chako? Uyu changu. Ndoti kana ndichimuona ishamwari yangu. Ngatinyatsotaura shona inoita kuti tibatsirane. Shamwari yako izizi sechii? Sechikomba chako. Semunhu wandakadanana naye. Iwe kana uchiona Yolanda chii chako? Ngatisunze mazwi. Sumudzawo izvi shamwari kuruji. Andiona semunhu wandakadanana naye seshamwari yangu semunhu wandakadanana. Seshamwari yako. Yezvonasi munyaradzi ari kuti zvoni inini imba yangu handichakwanisa kuendera mberi nayo. Chikonzero ndechekuti iwewe wakadai wakanopfimba mukadzi wake. Mukanosvika pakaita zvamakaita. Unoti chiini pamusoro pemashoko ari kutaurwa namunyaradzi? Sezvo Yolanda zvakare mukutaura kwakaita dare relast time akati zvoni akatsvaga iwewe nechikonzero chokuti zvoni munyaradzi hasi kukwanisa kumuchengeta. Saka iwe uri kuti chii pamusoro pekutaurwa kwakaitwa naYolanda? Pamusoro pekukutsvaga kwaakaita kuti umuchengete kuti chii kuna Yolanda? Especially kuna Yolanda unomuti chii? Ndokwanisa kumubatsira semunhu wandakadanana. Ngatisumudze mazwi. Murotinzwa ere kusei? Ngatisumudze mazwi. Tisadzokorodze. Ndokwanisa kumira naye, ndokwanisa kumubatsira pane zvese zvanoda kubatsira. Yolanda unokwanisa kumira naye. Uchamira naYolanda uri chii? Ndiri shamwari. Shamwari yenzira dzipi? Uri kumira naYolanda uri shamwari yenzira dzipi? Ndoda kuti uri kuona kuti iwe uri kuti mushure mekubatwa namunyaradzi uri mubedroom mamunyaradzi nemukadzi wake. Nhasi nyaya yemukati medare raishe murapi. Tiri kukubvunza mubvunzo wekuti zvoni mamiriro azvaita iwe ucharamba wakamira naYolanda seshamwari. Yolanda ari kukutora iwewe seshamwari. Saka iwe uchamira seshamwari yenzira dzipi kuna Yolanda? Moreover uri chikomba kuna munyaradzi chemukadzi wake. Saka ushamwari hwari kutaura iwewe ndeupi? Mese chakubvunze mubvunzo wano. Ndine mubvunzo uri pending wamura. Uchamira uri shamwari ipi yerudzi rwipi sekutaura kwawaita? Wasitika? Sumze izwi baba. Asitika? Manzi kwakutaura waita? Wabereki?
uyu murume uyu akabatwa nemuridzi wemukadzi ari mubedroom memukadzi memunhu handi nyaya yauya kudare mukati medare raishe murape tiri kumubvunza mamira zvakaita zvinhu izvi ari kuramba achipa emphasis kuti ini ndichamira ndicharamba ndakamira naYolanda ndichimubatsira seshamwari mubvunza kuti amusiyira hanzi achatipindura Yolanda wauya mukati medare chikomba chiripo murume aripo ezvo murume ataura ngezvaataura iwo pawakatsvaga murume uyu uchiti ndiya ndakatsvaga munhu kuti andichengete yezvo nhasi munyaradzi ari kuti hai inini handichazvikwanisa murume uyu kana wakumuona uchamuona sachii murume uyu kana ndakumuona acharamba iri boyfriend yangu because pandakasangana naye inini ndakasangana naye munyaradzi wacho anga atondisiya kudhara saka iye kana achiti anokwanisa kuramba ari boyfriend yangu acharamba ari boyfriend yangu because hapana chichamutadzisa nekuda kwekuti munya wacho ari kuramba achiti haachazvikwanisi nyaya yenyu nemimira yakaita rega tisvike kumugumo dare rino ratarisisa ndofunga rakambokupai nguva yekuti uyu anofunga pamusoro pemudzimai akakwanisa kuiterewo zvatakareva zvikwanate zvatinoona kuti kunyange vanhu nekuda kwokuti kune vana une zvauchaendeswa ikoko handiti kutererana sokuterera kwakaita dare handiri kuzvinzwa baba ane zvauchaendesawo kunyange zvisazova kurora kwokupedzisira asi nyaya yenyu yareruka yari kuti iwe mukomana iwe gomba rume wakapedzera nyaya dzako kumusango uko kwamakasangana kuHeathcliff nyaya kwenge chikurerukira asi dare rino razviona nekuti dare rino kana kuti dare remadzimambo basa redu nderekudzivirira kuti ropa risadeuke iwe kana ukadanana nemudzimai wemunhu chinhu chakaoma kunyange akati murume akaenda kuMozambique kana kuti ari kuSouth Africa iwe usabvume kupinda mumba momumwe murume izvozvo zvine rufu zvine mapanga saka dare rino pamakadana uko mukadzi akave open ndosaka ndakambotaura pane mumwe musangano ndikati dai zvaibvira kufamba kwenguva kana chinamhura ndakavataurira ndikati zviri nani kuti titi toripisawo mukadzi nekuti waonekwa wadawe pamwe ane wake womudzimai wakanga saimba iyoyo toripisa mukadzi toripisa murume saka iwewe murume ndokupinda mumba momumwe murume pamubhedha womumwe murume iye mhosva yatichakupa pano zvekuti dare rangu ucharipa mari inoita $700 kuzvinzwa ndarerutsa zvangu nekafambiro kakaita chihuri chenyu uye zvekutobvira kudare rineri riri panapa rineri uchabisa $200 kuzvinzwa inoya pano kuzvinzwa toda kudzivirira ropa next time kana wabudana nemukadzi womunhu endai kure kunyange tisikatendere kuti chihure chiripo handitione mudzimai we ndatione mudzimai asi mumba nemumwe murume mune zvinoredzika kana kufeyafeyawo ndingabude zvangu kunze kwemutemo ezvototaura munoziva kuti nyaya yekutengesa ivhu haribvumirwi handiti tinozvisaka ukaona mumwe munhu achikutengesera bvunza kuti iwe paari kutengesa apa akapawana sei iwo kana chinyenga mukadzi wakadai tsvagiridza kuti iye mukadzi uyu kuti asvike paage akafamba rwendo rwakadii hana vamwe vakambomisa kana kuti ndivazvokukudya vamwe vanhu varume izvezvi zvinopawo doubt kuti pavana vatatu pane mumwe akamubatsira kunyange usiriwe but pavana vanogona kunge akabatsirwa nemumwe munhu saka iwe kubvira nhasi isu mutemo wemadzimambo
ndeyekuti vanhu vafambe murunyararo. Saka iwe chabisa 200 dzinoya pano dzokukanganisa dunhu rangu nokuti dai kuri kudeuka ropa ezvinodaita kuti ndinovaviga kupi. Handiri kuzvinzwa. Kwaya 700 dzinoenda kuno uyu murume uyu. Urikuzwa zvandiri kutaura. Nyaya yako yareruka neunhu hwako hwakafambisa. Urikuzvinzwa? Ya ndokwanzwa. Ehe. Yareruka nokuti uyati ichabatsira kawo. Iwe uchiuya ukobva waendesa futi uko. Unokabva uko. Urikuzvinzwa? Tinoita saka. Saka inouya rini? 700 iri kuya rini? Yatiri kuya rini? November. Ko 200 edare. Inoona kutsvagiridza ndokwanisa kuibhadhara anytime. But ndinoona kuti ngonipei kusviko mid-month. Tarerutsa nyaya, ndiri kutaura kune vari munhu. Kana dai ukasaka inzwa farika makore anatiri anayo. Varume ndo vari kuzvibata. Mukadzi womunhu kona achirova stepu umwe haarakidzi kuti ndiri mukadzi womunhu. Ende mukadzi womunhu kunyange pabasa anopfeka competition nemunhu ari free. Zvine izvozvo zvine rufu. Zvinokupanana mishonga. Isu madzimambo hazvititendere zvinhu zvakafanana naizvozvo. Mari yeikumi dzikuya. Iwe mukadzi nemadzimai ese ari muno. Dare raishe murape remwana waNyashanu. Mukaramba muchiita zvinhu zvakadai tinokuripisai futi. Uri kuzvinzwa? Mukadzi kana usade murume chinhu chokutanga hatisi kuti vanhu havarambana. Mese muri kuzvinzwa zvandiri kutaura. Unoramba murume otsvaga dare sezvakaita rineri omupa badza vabereki vako vachiona oenda kumusha kwenyu kana kanoita 2 days ochitanga mabasa ako aunoda wasununguka. Kana mumwe akazobata mumwe handiti murekodhi kuti kunga musi wakati takarambana. Dai makanzwa imwe nyaya yakabuda kunze kwenyika yevarungu yekuti murume mukadzi akafaira kuhigh court kuti varambane. Muchato wakachekwa nenguva dza9 o'clock. 12 o'clock murume akabva ahwina rotari ye20 million. Uya kudzoka kuti tasarambana tiri pano. Zvanzaiwa kamakarambana 9 o'clock. Uya anga free. Uri dyire womukadzi. Makanzwa? Isu tinoteerera kaisi kuti titsvage ruzivo. Saka ukauya muno ukamupa badza uyu mukarambana. Kana ukasvika pagedhi ukano murume chakaita seni chikakudawo zvacho. Wafree. Iye akaonawo chimwe mukadzi wochiri kugamina ogwe. Afree. Kwete zvokungoita muri vaviri zvine rufu. Uri kuzvinzwa? Zvine rufu mwanangu ndapota. Kana iyeyu asi iyewo mwana uyu ndaona munodana ndaona nekupfeka chete nhasi ndambozva kuti zvakamira sei. Baba muchaona mwamukwasha munyowani mazvinzwa ka notuzasa uni maziso mamuona asi muchamuona nekusvika mazvinzwa ka inini pane kantoda kutaurawo uyu asati aripa munyaradzi ndoda kuti mukadzi ari kugara namunyaradzi andiripewo inini. Unotsvaka rimwe dare. Aiwa iro dare unotsvaka. Ndirangotutsira patarwa naIshe. Pane chinhu chandaona pakati penyu mese muri 3. Munyaradzi abvunzwa naIshe akati mukadzi haachada. Ndofunga vachazoita process yacho nekuti pane zvinobviswa. Asi mukutaura kwamuri kuita especially Yolanda newechikomba. Mukuratidza kuti mucharamba makamira semuri 1. Handiti? Iwe wati uchamira naYolanda. Yolanda akati iwewo acharamba uri chikomba chake. Saka pane mvunzo ndoda kukubvunzai imi muri vaviri especially imi mati muchamira mese. Yolanda izvinezvi pamusha pauri ndipachemhere. Ndizvozvo pakuna munyaradzi. Ezvonasi munyaradzi newe masiyana. Iwe wati Yolanda uchamira naye. Saka mvunzo ndoda kukubvunza chikomba ndekuti kumira kwauchaita naYolanda uchamira naye ari pamusha pari. Nekuti kuona kwandiri kuita zvekuti imimi vanhu imi mukuramba muchidanana. Zvinoita here kuti iwewe chikomba wochinoronga mhuri yako naYolanda
uri pamusha pemumwe murume, hazvaigona here kuti iwewe Chikomba, sezvo imimi vaviri matoratidza pamberi pedare rese kuti muri kudanana, hazvaigona here kuti imimi muchisuduruka pamusha pemunhu munochitanga upenyu hwenyu hutsva sevanhu muri kuwirirana makadai so? Zvakare Yolanda, pamusha pauri ndepachemere, zvinokusunungukira here kuti uyuyu asopinda mubhedhuru yakavakwa naChamere, makuronga mhuri yenyu naChamere, imimi mati muri tu muchamira muri tu seChikomba neChikomba nekuda kwokuti uyu ari kukundikana kumira semurume? Mubvunzo wandiri kubvunza imimi muri vaviri, Yolanda uchamira naye ari pamusha pari? So already mato mukadzi nemurume ka mazviita officially ka mazviburisa pachena. Saka iwe hazvaikwanisa here kuti uchitora mhuri yako muchinyatsosununguka kana makabuda makabatana ruoko panza Chamere asisina neremuromo nazvo ngozi wabuda mukati memusha wako? Inini ndinoona kunge zvakare kuti mari iri kuripwa Chamere ishe yamati aripo $700, ndinoona kunge Chamere asina kodzero yekuti apiwe mari iyo. Why ndiri kudaro? Chamere pane paakambotiza musha achienda kwaakaenda. Ndati mari iri kuenda uko. Ini ndaiona kunge ndati iri kuenda uko. Alright. Ndaida kutaura pamupane. Anda kutaura kuti mari iri kuenda uko. madaro. Alright. Kana vapagadzisa ipapo zviri right. Ndati mari iri kuenda uko. Ameno imi kuti mhuri yenyu muchaendesa uko. Mubvunzo unongoda kupindura watini ndikubvunza. Sezvo mati muri kuwirirana. Angadi Chikomba kauri pane munhu. Saka which means uri kutakura nemhuri yako, ichi munzo utaura vari kuti which means uchatakura nemhuri yako munotangisa upenyu hwacho. Inini handikwanise kutakura kuti anotakurana neni chinotangidza umwe musha, because inini pamusha pandakagara inini pamusha pekuti takawaka tese nemurume, tawaka tese nemurume, ndine mashedza inini andinawo papi pamba, plus ndinotoda kuti ndichengetere vana vangu ndiri papi, ndiri pamba. Uyu kana achindibatsira achangondibatsirawo zvekuti ari kutenga hupfu, ari kutenga chii, ari kutenga chii, asi ndiri pamba pangu. Yolanda regenti tibatsirane ka zvamunoita stendi handisi mune vana muchauya imimi jetira tikupa moskonyosa mazita evana vantu vachatora stendi kwete mese mucha uyu kamnokadzi akanotsvaga pokugara, iwe nemurume wako unotsvaga pokugara, vana hatiri kuti vazotambudzika nhaka yakaonekwa nababa namai vari vapenyu, handiri muzvinzwa. Saka mudhetera ndichapa next date mouya tonyoresa vana pastendi iyoyo, handiri muzvinzwa. Imi motanga zvenyu zvitsva, avo votanga zvavo zvitsva, uyezve todobva tagadzirisa kundadzoka kutsika dzechivanhu. Kana murume akapedza 2 years asipo pamba, asiyo passport yekuti hura, da kukutaurira chokwadi, ezongo ugere mumba memurume asiyo passport yekuti hura, unotsvaga dare, monorambana, oenda kumusha ochitanga upenyu hutsva. Rega ndikutaura kune vanochata chaivo mutemo vanenge vakachata vayavo, tine vamwe akatenga stand panext door panavo vokoparewo vakasiyana kwenguva yakati kuti, but muchato wavo ungosina kudimburwa. Murume paakafa, imwe province yandisikagona kudura nezita, vakauya vakatuta zvinhu zvese, uye akaenda kuhigh court akati tandiri paseparation. Mukuzvinzwa zvinhu zvese zvakatutwa, ndofunga kuna vanoziva mutemo, tandiri paseparation, tandisina kurambana. Takatonga vamwe futi vanenge vanoti tandiri paseparation, hatange takarambana. Separation inotenderwa kuti mumwe ambofunga kumwe funga. Saka zvezvo kuti kwatora 2 years ochiti ndakunza Chikomba, handizvo uno. Vanenge separation kuti ukunze kupindwa mundima yerusununguko, tsvaga matare. Ndikutaura munhu wese ari muno, mukuzvinzwa here? Munotsvaga matare, mosununguka. Nhasi kurambana kwamaita kwangosvika pagedhi kanaka, uyu akatomboperekedza uyu, iwe uchatseura bona. Pane zvinoteedzwa patsika dzedu dzechivanhu. Uyu wari Yolanda uchakwanisa kugara naye, handiti? But pane zvinoteedzwa
zvokuti azikanonza asisiri newo panobiswa badza vazhinji vachizviona musona 700 amaika tokufonera emiyo uyo achibisa abva imuchiitora mukuzinzwa indangaida kutaurawo panyaya yemapropati munya achibva pamba akaenda aine mota 5 marori 4 kombi izvimwe zvinotsvaga mamatare isitandida kutaura sinendi chete ndinoona kunge mbukanya kudaro makurasika torasika judgment ishe vataura zvavataura padai changoti mungochenesana ndipekuti iwewe wakunotanga upenyu hutsva nemurume wako munyowani saka pano pasina need yekuti urambire ishe pataura kuda zvakanaka kuti stand iyoyo yakuiswa mumaoko evana handiti saka iwewe hapana need yaunorambira uri pamusha pechemhere nokuti chikonzero chaita kuti ubude pamushapa inyaya yeupombwe hauna kubuti munyaradzi afa dai munyaradzi at least dai anga afa zvaikutokuremera futi kuti uise mumwe murume pamba pakavakwa nemumwe murume saka nyaya yawaita kuti usiye musha wako inyaya yegumbo mumba gumbo panze saka gomba rume rako rakuitira zvakanaka rataura kuti no inini ndichakunokutsvagira pamwe pekuenda saka iwewe handione chikonzero chekuti unoramba uchitendera kurambirira ndiri ipapo nokuti iwewe ndiwazvikukanyira imba yako wega namunyaradzi nokuti pauri kurofuti yamakaita dare rakadarika maitaura kuti mudzime weshe newechiviri manga makawirirana wangosina problem nazvo problem yazongobuda pakuti iwewe wazonopoya ukanoita chikomba saka chikomba chati inini ndichakutora makutodzokera kumashure nenyaya yenyanga yapera zvakanaka saka chikomba iwewe ndiwakuchirongera kana ndiwakuchiudza dare kuti zvino ndicho chitakura mhuri yangu musi wakadai so yobva pamba pemunhu nokuti hazvizonakidza munyoramba achikuona pamusha uchingotenderera pamusha ipapo nechikonzero chaita kuti murambane chikonzero ndechako iwewe segomba rumwe saka iwewe uchirongera mhuri yako kuti unoisumudza rini pamusha ipapo nyaradzi ndinofunga ichiri kutaurwa nedare ndechekuti panobviswa badza rinobviswa pamberi pedare sevanhu muri kusiyana pamberi pedare tozvirekodhiwo munomu ana baba varipo ndofunga chichona icho chino munochiziva kuti zvinoitwa sei mungosumudzawo mhuri yenyu yobva pamusha munofara makasununguka dare riri rekupedzisira tichaita musi wa 30 mazvinzwa takupai nguva yekunge matsvaga zvinotsvagika 30 August nesikoti 30 August mutambidzi saka pamuchauya musi wa30 ndopatonyora vana venyu tobva tazivisa sabhuku kuti vana stendi ichamira yakadai iwo ukauya uchiitengesa haibvumirwe iwo ukauya uchiitengesa haibvumirwe plasi stateland haitengeswi ndikura kuti hakune vana ava havachafanira kunge vachishaya pokugara imi makamavatsvagira pokugara imi wadai mwimba wokura iwo wadai mwimba wokura asi neurombo mukagara muchiti gumbo mugumbomo muno muchabuda rufu nekuti zvakafanana neni pano ndoda kutaura chinonzi rudo ndakuda ngotaura zvangu zvisiri murekodhi ndoita musikana wangu kwamutonda uko handichamuda zvechokwadi zvekuti ndonyatsogara pasi kwatai tichanyora tsamba kototi zvamazwano zvenyizvo nyora tsamba yekuti handichakuda kana kuti ndoisa mumwe ndakwenda ndikasvika pajira apo munozasangorira pera ndikamona achikiswa nemumwe murume handinde nditsvashanje munozviziva here kana kutorovana futi asi homumundire tsamba ichi yekuti chi handichakuda kunze kuti nditanga zvaita zvakanaka ndinotogumba saka chinhu chinonzi shanje chinonetsa because hachioneke pamba apa ndapota zvangu pane zvinogona kuitika kana iwo kana uri murume chaakakwana hauchakwana pamba kana kusvika pagedhi uri kuzinzwa hauchakwana kana unonzwa hauchakwana kana mbicha uchitsvaga new life yamunoita imimi handi kunzwa nokuenda kuna abereki nokuti anokufira uzikanwa
ndati zvimwe zvevana tawirana imi mawira kuti topawana iwe tikawira towana but nzira dzacho ndodzandati moziva musi wa30 ndachida kubvunzawo pakuti wana vachiri vadiki saka makwenda paMajor Street pashowground kunoti ari kuda kuchengeta mwana munopiwa zviri pamutemo unoenda paMajor Street inonzi unoenda kana claim of custody munoudzwa zviri pamutemo asi vana kazhinji ndemunhu wese of course kazhinji tinenge chingoti kwamai kunokosha nokuti amai ndivanobika sadza iwe wako anotopiwa sadza kana uripo kuti wako achengete vamazuva ano anosvika vonzimirira vamwe vana atikuona vana vari kushushwa stere ndozvichatadza vakadzi vese vazhinji kuenda kudenga muri kutadza kubata vana varume zvakanaka yakazara zvinoinzwa inini saka uye asasvike pambapo handiitika handi mazvinzwa zvestendi ndofunga tawirirana kuti vana havafaniri kuita nherera stendi plus stendi hadzitengeswe state tinotenderwa here kuti takagara pasi inini namunya wacho handiti kuti handiti ini ndoona kuti ndini ndichagara nevana kana kuti iye anonzi ndiye achagara nevana pamba poiswa maloja and then vana kugara kwavanenge vachigara sinzi mati inini handitendera kunge ndiri papo iye hatenderamubvunza mwanangu wakanaka fana ndosaka takuisai musi wa30 kuti muwane nguva yekuronga zvakanaka zvisingaite kuti vana bhozi mutemo wehurumende unonzi vana havafaniri kuita nherera baba namai vari vapenyu handimuzviziva ndo chinhu chokutanga saka munoronga marongere hamuzoswotipira wesu asi kana yayo yekuti atinotora mwana ndiye claim of custody munoenda kwaMajor Street handiti mazvinzwa but zvimwe zvokuti muwirirane muchidii moisa maroja muchida vana vagere kukumwe izvi mukanoronga zvenyu naye muchititsanangurirezvo asi ishe vari kutaura zvakanaka chinhu chiripo chete chingoti imimi vanhu 2 ndikuona pane pamusoro kunzwisisa pamutanga kuda kunyangerana pati pakajeka inyaya yemusha yamuda kuta in question nyaya iripo ndeyekuti imimi marambani there's no need especially kuna Yolanda kuti urambe uchimira uri pakati pemusha wevanhu iwe wane mumwe murume nyaya unofanira kurwira inyaya yevana yataurwa naishe unzi musha wawevana hauiwa uchaongorora musha wachemhere kuti wazobva apa uchienda apa since iwe wane mumwe murume munyowani nyaya unofanira kufaitira kana munyaradzi atadza kuchengeta vana unoenda kuna Major Street wotarisisa custody yevana kuti vana vachazobva papi munyaradzi abhadhara vana chikoro here zviri kuita sei not even makaisa maloja handiti iwe uchada kutozoona kuti sendi rese reloja rafamba sei rabva papi rafamba sei musha uya usisiri wako iwe wasiya musha wane mumwe musha chaunofaitira chete vana handiti then pamaproperties amuri kutaura kana pane mudziyo wako ndiri ngokubatsirai yawakatenga wakuchitaurirana namunyaradzi sekutaura kwamuri kuita muona kuti munozvifambisa sei but chikurukuru ndechekuti ingoita kuti vana vararame zvinofadza imimi mese muri 2 musha usisiri wenyu mese muri 2 wawe vana iwe wane musha munyowani vana vanyu vakura zvakadii mumwe wacho ane 12 mumwe ane 8 mumwe ane 4 Yolanda usina kuti wasiya vana parupusa chaipo vana vangu ndinogara navo ratichiya musaineni baba vemukomana uyu hama dzacho muri muno handi manzwa zvatatanangura nedare mazvinzwaka ndo kana tabuda hatichanoita rimwe dare kana pane matare anotsvagwa emutemo hatichanoita rimwe dare aramba handiti maora kuti ndimimimi kunyanga wanga achiramba but wenyu mwana aramba muchizona handiti mazonoka munyara yamugare pasi pfungwa dzacho kani dzaitendera nei ndiwaramba mukadzi dzaitendera nei wakuita hwangu kuenda netsamba nesikona nemwana ndakugumuka futi wako unaye futika uchanofadzwa ndoda kutaurira ukaona mukadzi achibva kwamutare uku
iwe uchimushaira hope pano unofunga mese manarusapi mese mavana vamuonawo vombo apinaiwo chete kefu chapudza muimba yako iyowana yopunzika futi ndo baba vako amai kwere kuende yamsinga ndika sitareli koma munyaradzi amai kwere kuende mukoma mukuru ngawe mukoma mukuru wokwamunyaradzi Bwana mchiterera nyaya yatinashe Mugabe yesu vari mauri makaiona murume angaramba vana tuve sakabuda vachindinde vake unguti bwai ende timbekisi aibata kuti muroro anohura ndaatezvara munini wavo atezvara unoenda kuma12 kunotarisa muroro unenge uchitsvagei ini kaende kumba kwamuroro kunotarisa usiku kwavo sikaito usiku ndiri tezvara kuna tiri tezvara nezvaaidiwo iko pano vane mvumo yekutsiura isi kudhara mukadzi womukoma akahura mukoma aisara kusvika tatoendesa musha kwake wakurakidza baba unoratidza vabereki vako unorakidza vabereki kuti ndaramba unovarakidza tati uyu nemukoma wake nhai uyu ndichikomba nababa chikomba achina witness wako wawena iwasaina aiwa but nombomira akauya nouya usaina pake anonzani ndofunga kuti anosvika mbomira uchirenyi kana muchizoda judgment munobva mamira pane vane dzakasarirerere vamwe